Muri yeZimbabwe zvinhu hazvina kumira mushe. Chinhu chekutanga chatoda kuti tadzidzisana nekuudzana handiti inyaya yekuti Chatonwende zvinhu zvaari kutaura ari kuzviona kupi. Panapa ndiri kusangana nemeseji muri yeZimbabwe yaari kutaura zvone. Chamisa akati no to 2050. Hopo chimwe akati dziBlazids hadzina basa ne2030 dziri kungoti asi 2050 chete usazosvike. Mafaniza anenge achingotaura nevanhu ivava. Zvakawanda zviri kuitika nekutora nzvimbo. But panapa ndiri kusangana nenyaya muri yeZimbabwe yandiri kuona pari kuzotaurwa nawo Chatonwende anova iye anga ari sawira waAdvocate Nelson Chamisa vakabvira kare vachishanda vese vachifamba vese. Chinhu icho chichizivei nzwisisai zvinhu izvi. Ndozi ndakaona mumwe munhu achiti unotaura kuti uyu anga ari sawira waChamisa unozvizivira kupi? Vakambotamba vese kupi? Havafambe vese, havazivane, havaite sei? No. Chatonwende naChamisa best friends kubva kudhara. Izvozvo ngazvizikanwe muri yeZimbabwe handiti. Ndinoziva kuti vamwe vedu tinogona kuti takanzwa nyaya totanga kuti ninga ari kunyeba, ninga ari kuita sei. Chatonwende hapana panganyeba kuti aitamba nemunhu. Ko anowaneipa kunyeba kuti aitamba nemunhu handiti mukunzwisisa. But this is not the issue yatawira kuti tionesane panapa. Chatonwende ari kuti Chamisa ati not 2050. Chatonwende ari kuti chakanwirwa chinhu ichi chero mukandituka but chokwadi makuchiziva. Chatonwende ari kuedza kungobudisa pachena panapa kuti Chamisa akatengesa struggle. Ndozvo zviri pazvi. Hanzi chakanwirwa chinhu ichi. Nani? Ndiani akanwira chinhu ichi? Ina handidi kutaura handitaure madimikira ndipenge. Chatonwende ari kuclaima kuti Chamisa akanwira chidhiri chekuti kusvika ku 2030 saka from day one anga akachinwira. Papi? Because ndopada kuti tionesani. Wende anogona kunge ane point but asina voice. Because nyaya iripo ndekuti kuna vanhu vane point asina voice. Ukawana point usina voice unongonzi put sheke wako. Hakuna anokuteerera zvauri kutaura. Kuna vamwe vanhu vanotonzi uyu akataura musamuteerere musamupe mukana. Why? Pane kuti kunzi uyu anopenga, uyu anodai so munongoziva vanhu vakadaro but achizotota chokwadi. Zvakafanira kuti ukasvika mulocation usingazivi pane mumwe munhu anenge achitanga uchibenzi benzi so bva ngoti munhu uri kutaura akabvisa nhumbu 7 udato andozva vanhu vanoti anopenga mani musiye akadaro but ari kutokudza chokwadi chekutoti vanhu vacho vatori normal vakakwana kwana vakwanisa kukuudza. Ukaona sawira wako akubuda achitaura kuti zvoni iwewo wakapuwa mari, panoda kuti paongororo kuti ko sawira chazoita totaura kuti uyu akapuwa mari chii? Because sawira ndiye ari paadvantage so far. Why ndiri kuti sawira ndiye ari paadvantage? Wende ari muparliament, wende ari kutotambira mari from government, ari kuwana mabenefits. Yes, Wende hasina support but Wende is in parliament right now. So kutotaura kuti tane mizve so Wende is a member of parliament for kuwadzana. Mukunzwisisa. Saka ari paadvantage ndozvinzwisisa vamwe vanogona kuti aiwa akapuwa mari iye ndiye akapuwa mari anonyepa. I understand that. And I respect kuti mukomana iye anenge akapuwa futi. Because ndinovaziva kavanhu vacho muZimbabwe hasisiri zvinhu zvekuswera kunyeberana kakuti ningi ndiye apuwa mari here vanhu vari kungopuwa mari vanhu vari kungotengwa. But level iri rekuzotaura kuti chinhu che2030 chamuri kuudzwa ichi chakanwirwa kare zvimwe zvese I'm shocked. Wende ngaauye tite press conference ngaauye ati explain kuti chinhu chakanwirwa papi. We are sick and tired nekuswera tichiudzwa nevanhu kuti ninga akatengesa chakati, ninga akatengesa struggle, ninga akanwira struggle. Vanhu vakanwira struggle kwacho ngavauye vondora chinhu faster, try to be open. Tukwawataura chokwadi kacho uri kuziva. Isu we are sick and tired. Topeza kuti iwo ndiwe unopenga, topeza kuti iwo ndiwe munhu wefodya uri muri wembanje here ndozvatita kutaura. Atidi zvinhu zvisina basa muZimbabwe. Zimbabwe yatakaifira. Ndikukutaurira. Kana tichikudzwa takaifira tiri kuti chi? Iwo vinhu uri kwauri koko. Haushaya hama yakafira Zimbabwe. As long as ropa rako riri kuflowa mauriwo ranga ritori muna someone said ndi baba, sekuru, ani. Mune ropa rakangofanana. Wakatofirawo nyika. Saka isusu tozotaura kuti nyika iyi tozoizinzi yakafira umwe munhu achiita zvinhu zvekutamba kudaro. Wende must be investigated. Otaura kuti mari yacho kana akapuwa mari kupi. Because ini ndaneta nenyaya idzodzo ndakarombozombo chinzi Chamisa akapuwa mari, Chamisa anonetsa, Chamisa akazodai so.
ndakateerera ndakanzwa. Handi matakapuwa mari. Nani? Mari yacho yanga iri mari. Yanga iri kuma US here. Mapounds here. Mazigi here. Yanga iri mari. Ngataure vanhu vanotaura zvinhu zvine mafacts apo. Kwete kuswera tichingoudzana kuti ningaba mari, ningadai so. We are sick and tired of that. But anyways, muri Zimbabwe, I don't want to waste much of your time. Ngoti ningadai. Wende ndakutongotsvaga namba dzake tingotaura. Pane dzandambotaura nadzo kudhara akandiblock for reasons dzakasiyana-siyana. Saka I will try kuti ndinge ndichimixa. Izvozvo ndauda kuintroduce new phone number paCoolian TV because kuna vanhu vakawanda vakandiblock fana arongofona ibvunza zina basa rese apa panenge achifona anenge achitorekodha. No, handifoni ndichirekodha. Kana ndikatofona ndichitaura newe nditotanga ndambotaura newe nyaya tombonzwananaka kubackground tozoti ngatichiuyai pachivhitivhiti chevanhu because this is people's platform. Hatimbote zvinhu zvekutamba panapa kana kuti wobva uya ufungudzira kuti unototanga kuita take over the whole thing ndezvevanhu zvinhu zvese even inini I'm just a messenger. Ndingori munhu anongouya utanga totaura kuti kwaitika chakati handimboeni nemaselfish handiwe ndichitaura nyaya dzangu handitaura nyaya dzelife yangu ndotaura zvinhu zviri kuitika about Zimbabwe and this is the reason why we are here is because of Zimbabwe. Tinogadha panapa every time tichionesana zvinhu zviri kuitika munyika yedu because of our country. We love our country. Zimbabwe is all that we have. Isusu hatina dhiri takabroka but tinoda kuti tibatsire vana vedu pavanozoitawo mangwana rinenge rakajeka zvinhu zvoenda kumberi. Simple ndo zvega. But anyways, mungazonditaurisa umwe azobvunza uende pasame statement roranzi problem yenyu kamadzikoma anguka ndeyekuti amudi kutaura zvakanyatsoitika. Iye uenda ari kuti hanzi tikada kuti titaure tinotukwa zvinyadzi veukama vofona vachitisiyana nazvo. Now inini hangu chandinofunga panyaya iyo because inini munhu ndakandatoona angane wandine umpo huri panapa unobatika kuti akatengesa struggle ndiye Wende wacho. Ndiye akatengesa struggle. Wende pakatanga ngoshanda neZANU-PF akatengesa struggle because pane paitaurwa Shabangu paya achinzi adzinga vanhu muparliament. Wende waida kuita negotiation kuti usadzinga muparliament waenda kuna Wende. Muri kunzwisisa zvinhu zvandikutaura izvi inini ndakazvinzwa nemunhu angatori MP wo akatodzingwawo anzi Honorable Chagwiza. Handisi kutaura masecrets, ndikutaura zvinhu zviri public, ndikutaura zvinhu zviri paplatform yeCoolian. Tsvaga interview ya Honorable Chagwiza naCoolian pana paCoolian TV, itsvage uiwane uteerere. Ndakataura chapter 1 nechapter 2 Honorable Chagwiza angasati asungwa. Takaiita muna October mainterviews iwayo kutanga kwa October vasati vasungirwa nyaya dzamudhara ngirikinoya dzamudhara geza. Saka handina pandingamboya panapa ndichinyepa inini kuti ndo pane problem. But anyway, thank you so much muri Zimbabwe for watching Coolian TV. Zvinhu zvese zvichaita correct. Tadzoka in full force. Ndo zvizakuti vanhu vangabuda kubvunza kuti saka zvakudoiko mazuva ano usikubatika. Ndakutobatika ende zvinhu zvichanakidza. Pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika tuga zvinhu zvakawanda ende ndoda kukutendai nekunzwisisa. Ndakakunzivisai maZimbabweans kuti studio iri kugadzirwa yeCoolian TV muchanakidzwa. Miremo neaction studio ichadzoka in full force ende pastudio tine ma new characters, new faces, vanhu vachauya. Ndoda kutanga kuintroduce vamwe vanhu vanenge vachitaura panapa vamunofarira yekuti isangova favorite yekungoti mungoti your favorite is Coolian inini. Noti pane vasikana because kuna vamwe vanhu vachiruma vanotera vanofarira vakadzi. Ndichavaunza vasikana vanenge vachitaura vachipresenta vachitaura nyaya dzakasiyana-siyana vachitaura politics. Women in politics, they should come here votaura voexplaina voelaborata vochita se. Then the rest is history. Thank you so much for watching. But before I disappear, zvakakosha because nguva yanga yareba vanhu vada kuregister macompanies mu South Africa muno mune kuvhurwa ma FNB business accounts vasina ma work permits kana kuti ma study permits. Pane company inonzi Education Research inotungamirwa nana Mukoma Owen. Ndo shasha edzo. Ukana kutoda FNB business account izvezvi usina permit ubva wapuwa ne company registration. Bata Education Research. Namba ndo dziri kushowa pa flyer edzo zvimwe zvese ko unozodei mangwana.
vanobva vatongokubatsira uri kwauri ikoko, vari kwavari ikoko. Hapana need yekuswera uchikomplaina. Kukomplaina hakuna zvakunobatsira, hakuna zvakunobhadhara. Batai mukoma Owen, taurai navo vakubatsirei, vakuitirei. Idzi ndiwo shasha idzi. Haumboswera uchinetsekana uchizokomplaina kuti saka ndoda kuti ndizodai so ndiri kwakati, ndiri kubva kuDubai, ndiri kubva kuAmerica, zvinoita futi uri kunze kwenyika yeSouth Africa. Unoona kutobatsirwa. Iwo chako chete kutanga wavabata panhamba dzavo dziri kubuda paskrini motaurirana mubatsirikana. Handiti, but zvinhu izvi make sure une passport chete. Passport. Yes, vanokwanisa kubatsira.